Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Music entertainment. Pamusoro isekuru chazo. Iwe. Amuna baba. Makamira sei ukama wanyama. Umudzimai wana. Wona arabaji, wanda kachikuzana kuti ife ndifana tasu. Kupanda kana ora ziboni. Hanzi munoona ere vakomana kana ndichikuudza kuti inini ndini tateguru tasu. Chimbondiudza kuti panapa tapagara nguwai. Mumba kareba. Nambora mako pita sanatinya. Ama mbona ndisumuka panapa mbotu twende kupeleka ngomatu. Ikopo ya chingasi. Hanzi kapu ya chingani ndichinwa. Kumwa basi ndakara. Imwe kungwati dzu makutopita. Wakara mimba wawa ina. Tandai mone ndikubva kuseni ndichinwa makapu aya dani kakutomari ndichingonwa. Hapana vamunhu vandombosunga nyenda kuti mbuzi kureva kuti ndiri mhepo. Yakasiyana nemi vanhu vakuwadza inini sekuru asi imi vanhu murikukotuka kotosutu hafukapu maenda kutoereta sutu mazvoda tine musiyano ka unoona kana foka chimamuna hasi kana ifoja yechinhurume yatiriputa ine kwandiri nawo foka kwandiri inini foja yechinhurume haisi fodya ni mankwara mushonga kana polisi yatobwera apa rozani mankwara kana mapurisa akatouya apa akakuona iwe unayo ifoja yechirume unosungwa asina handisungwe ndinoudza kuti mushonga ini kana ndipata nasaka so kunyange wakatondibata ndine 90 kg saga rero ndofumareza bu ndinotoiputa yese ndikaipedza ndomuzoti wandisunga mira ndotomuudza mupurisa andikandisunga kuti mira ndotanga kuiputa akatarisa yese ndoipedza ika mapepera ndomuisira mapepa yangu apa uona ime pamzanga moze munenge muri single ate dash kana makacherechedza pa hey takutsura ikarezvo zvezvo takutsura ikarezvo zvezvo hanzi imimi vazukuru kunyange mudzanga mumwe chete makaumona kuti upere munotoumirizikira muri vashanu kana kuti 10 asi kuti upere mudzanga mumwe chete asi ini tateguru tazvo ndinotoda midzanga 10 pakanguva kadiki kana kuti 20 ndichiipedza ndakangogara ndakaita zvandakaita izvi kana kupasana kuti mari zano nyana to mari zakari kwasara kuri chindu panokupa kana ndakazokupayo kuti pedzisaiwo vakomana vangu aiwa inenge yastabu yatinokupai foja chainoita pedza mambo fara mari zvinzwa here vazukuru apa ukoona kani ndachitika panda inipanga manyazi chiteererai muze ndine vazukuru vari mudariro ndine nhau yedare ravo ravainaro idare rinosiririsa chose muchawagirinona munobva kupi mazukuru kusouthlands waterfalls kusouthlands waterfalls uko kudhuze kwaivhinzu kumajaragada kwaivhinzu yekupedzisira ikukeyo takuenda kumanyami ukoona andra munoona here mhuri vazukuru idapita kunyambezi yakaenda kun'anga mhuri naye matoratora nayo nhau yekuchiva aona nyambezi yana nkuku vasvika pan'anga pavakaenda vakaona n'anga ine huku dzayo dzakawanda chaizvo nkuku zinagariro nkani ya mampepo huku idzodzo n'anga yanga ikadziwana pakubva pakurasirira mhepo dzevanhu mumbafara mazvinzwa here vazukuru kuti wadhaya ine nkuku zinakufarira ndigurisiwe mozi ava nenhau yeruchiva vakachiva huku idzodzo vakati kune n'anga titengeserewo huku imwe chete agura nkuku zire n'anga yakavatengesera huku imwe chete
Mbea ufika mubarana. Ukuye akatakura nayo kumba kwawe asvika kumba kwawe kanoberekawo mhuri yayo. Vana apita skora. Kusvikira uyu murume aiva nevana vake vaienda kuchikoro. Mundu akapita ati kokoma zako ndakanyora kuya apita bofu. Chakazoitika ndechekuti mwana wega wega paakanga akusvika panguva yekuti akunonyora maexams aitsvaka kuita bofu. Masiku amazema akamara ayamba kuona. Aita bofu kudaro bva atadza kunyora mazamanishoni. Kusvika mazuva ekupera kwemaexams mwana uya aibva avhurika maziso otanga kuona. Manja. Maoko! Iwe muzukuru. Sekuru. Wamba ndichelewa. Hanzi wandinzwa ndichitaura kadare rako. Unela unopokana. Pane chaunoramba here apa? Ndizvo zvakaitika sekuru. Chituza ndiwe. Hanzi chinatsotsanangura ndiwe maitikiro azvakaita. Pamwambo wako. Hanzi takumashure kwako iwe pinda pamberi Pamusoro sekuru. Zvakaitika baba wokubereka inini. Waishanda kumapurazi eusaidi okushamba. Saka wari kushamba ikoko wakaita dambudziko iwo vanoti ndakaita dambudziko rewana rembereko waifirwa. Saka nokufirwa ikoko wakazoenda kun'anga wachida kunouchikwa. Wanouchikwa ndibaba. Wari kumusha kwaMurewa. Saka baba waenda kunouchikwa pan'anga paya wakabva wapedza kuitwa zvawaiitirwa. Wakabva wazonochiwa huku dzakanga dziri pan'anga paya. Pakati pohuku idzi munodzichengeta sei? Ndipo wakazenge wakutaurirana. Mukayapani mukashira zvekuseri kumakudakura. Hanzi zvakafanana nemoyo kuzobatsirwa panapa n'anga kamuona zviri kuseri kubva sekuru mozvichiva. Hai munoromba. Saka baba wapiwa zvinhu zvezvi wakataurirana neng'anga iyo kanzi iwewe zvaunochiita mushonga wangu ndakupa uchagara nawo kwemakore 5. Pamakore 5 unofanira kuzodzoka uchizondisandura pamakore 5. Saka kuda baba wakabva wadzokera kubasa kwawaishanda, wakabva wasvika basa rikabva ranopera. Wadzokera hawana kuzokwanisa kuzodzokera kun'anga kuye kwawanga wakatora mushonga. Wakabva watakura zvinhu zvavo wakabva waenda kumusha, zvinhu nehuku dzedza wanga wapiwa dzedzi. Waenda kumusha wakangosvika wachibva ngegara nehuku dzekwanzi dzakanga dzichiwanda kana papurazi pawanga wachishanda pacho huku dzakatowanda zvokuti munhu wese aingoti chera ndingaida huku ngangobata achidya. Saka pawakaziva kuti basa dzimwe dzacho wakangodzisiya ipapo watadza kudzitakura wakangotakura shoma dzawakaenda nadzo dzawandisa. Saka ndo pakatangira dambudziko ipapo. Baba wacho waenda kumusha wakabva anosvika kunopinda cheche yekwamarangi, asi zvinhu havana kudzosera kana kuti baba wari kumusha kwaMurewa. Unogona kuya nawo pane? Kuti ndiwe nawo sekuru handivakwanisa. Baba nari kutoda panapa nyaya yako zvene. Bozi ndiyakabata zvinhu kausiriwo. Ichokwadi. Chicha kuti kwana wangu mukadza waro. Chicha kuti kwana wangu. Mhepo ikatanga pane mwana uyu. Yatanga pane mwana uyu achida kunyora form 4. Akangoenda akanyora masabject 2, mapepa 1 ega ega. Akabva azoya neshamwari akasisatoona. Asisaona kudaro mbasvika kanzi ndo zvaita mumwe wangu izvi. Kati manje ashande kwasai kudzokera kuti kuchikoro kwacho remangwana acho achakwanisika. Kusvika masabject yase yapera kunyorwa ndo pakazotanga kuona. Okay. Adaro form 4. Saka adaro ndo pakati kazonikina pakazotanga kubata kuti mhepo manje. Isu tikatanga kuti aiwa izvi zvati kuti kana kunyora form 4 ngatichimutsvagirai course yaanoita. Saka taingoti kataura kuti ngatimutsvagirai basa zvokuita aibva atanga kurwara. Saka zvadaro ndo paakabva azotanga kubata mhepo yaibata paari ichitaura kuti ndiperekedze kuna baba wako. Ndikabvunza kuti uri ani? Nganzi ndiri Ngozi, ndakapondwa mumushameni nababa wako taitamba njuga. Saka tikaramba tichitenderera mataibatsirwa chichi kusvika yazotaura tikagara mumba manje. Ndikati aiwa inini kana ukaita matauriro akadaro ini handikwanisi kukuperekedza. Iyo nyasa kutaura chokwadi kana uri Ngozi. Nyasa kusvika pamberi pababa totaura nyaya yako. Ndo pakazotaura kuti ini handisi Ngozi nditori chikwamba. Ndakatowana baba wako kusaidi okushamba. Ndikati saka uri kudei? Saka ini ndinoda kuperekedzwa nababa wako. Baba wako akakangasa mhiko dzatakawirirana nababa wako. Zvinowazi kuti wasapinda moto mumba wasadzura pamba pasadzurwa usiku. Saka mhiko idzo dzakaurawa nababa wako. Saka ini handishakwanisa kugara mumushameni.
plus baba wako wakamboya pano magore wapedzera kuya panapo akasvika akandiombera pamusikana wachinditi iwewe chikwambo wakugara pamusikana wacho ya mukadzi wako haafanike kuwana chimwe chaanoita kana kusenza kana kuenda kuchikoro saka unogara pamwana ipopa haana mwana anototi 21 years uindane mwana saka adaro saka uyu manje aiti akamira nomukomana manje mhepo yobva yauya yakutoda kutobvisa tese mumba macho imomo haigona kuzongobva kana kumukomana achingopinda mumba mhepo yetobata yakutoda kutotirwisa saka adaro zvindobva katikazonhinga ndakazoti isu toita sei kanzi inini kana usina kundipekedza kuna baba wako handisi kuzobva muno ndikazoti aiwa inini zvandakuchikita ka kuna baba tinogona kuenda asi ndinoda kuti iwewo usvike tasvika pana baba unotaura wega ini handikwanisi kunotaura kuna baba kuti baba ndo zviri papa ndakanzi aura chihandi ndinonotaura ndega zvisvika tikakwira bhazi tikaenda kumusha tasvika kumusha tatoda kusvika padhuze nefamba mhepo yakabva yabata kabva nditenda kanzi waita basa wanditiza kuna baba wako ndikati asi hamugoni kusvika makadai zvamakaita izvi zvinoita ngendinonzi ndatipa mwana kubva kuwanai kuharari ichiita sei kuya kuzotaura nyaya iyi imi tasvika pana baba tapedza kumhoresana nababa moita sei motaura nyaya yenyu zveshuwa takadaro tasvika pamba kwangu atodoka tikabva tangorara kuseni zuva richingobuda mhepo indobva yabata ndobva yashedza zita rababa baba vangu akagara samagari yake iyo yabva yakugara pamberi pawako kanzi ndauya kanzi uri ani kanzi ndino wakambotora kunhingekeni kusaidi rokushamba ukatora tikakupa mhiko dzedu dzatikakupa ukatadza kuwirana nadzo saka ndo pavanga vakutaurira zvese zvavanga vachiita zvese baba vakubvumirana nazvo zvimwe zvinenge zvakarema kunzi unorara nevaroora unoita semuraini muno wanga vachiramba saka pawairamba pai waibva mhepo yaibva yatanga kurwisana nababa wayo tikati no vatakumbira kumhepo ikati aiwa isu takuchikumbira kuti tarisa isu taita wana tega tega panapa zvinenge zvakuzofamba muraini zvichizonzi isu tauya kuzorwisa baba zvanga zvakadii kuti tochishedzwa masabhuku nomamwe masabhuku akatendedza ningini bhuku rinei nevamwe wechikuru wanzwe nyaya iyi kanzi ndokupai nguva endai muwashedza zvishuwa vanhu vakashedzwa wakauya akatiungana saizvozvi zvakaita vanhu panapa izvi mhepo ikabva yatanga yadzoka futi ichitaura ikatotaura kunwa masabhuku yanga aripo achivataura kuti uyu murume uyu tikanga tikatorana naye mishonga yedu tikamupa zvinhu zvedu akauya akatora akadai soso asi akangasa mhiko dzedu sisi takukumbira kuti achitidzosera vanhu masabhuku yanga aripo akati anokudzoserai madzosera ake ndeyekuita sei kanzi isusu tomupa mukana wekuti anosadza zvinhu zviviri kuti anogona kusadza muprofita kana n'anga inogona kuzotibatsira kuti kuronda kuti tisvika tasvika pakatohwa mushonga tikati oraiti mhepo ndopa ikabva taenda patasara nemasabhuku nevamwe wechikuru ndopa tikazotanga kuti toita sei pataita kuka tikarayirwa kunzi endai kunzvimbo yakati munogona kuwana munhu anokubatsira ikoko taenda kuyo kusedzinza tikasvika panzvimbo payapa tasvika panzvimbo paya imba yomunhu atanga tarayirwa angari muprofita angari padhuze neshopu saka tikadarika nepashopu paya imba dzake dzenzi kuseri kweshopu saka munhu akatoziva kuti wanhu arikenda kumba kwake tisvika ingoti garei panga pasina mukadzi wake angaenda kutsimba patasvika paya pabva tagara iye bva asvikawo vatimhoresa paya pabva tobatsirana naye tikati tirikukumbira kuereswa zvikanzi aura tidiyai pagiraundi apa ndobva atanga kutonamata paya pa ndobva vaakuchitanga kushedza akatanga kushedza zita rababa kanzi anonzi nini ndiani pana baba wadaira kanzi ndini pakashedzwa anofunga vanhu vanenge kufowa vakashedzwa ipapo zvikachinzi vamwe vacho vanga wasipo kanzi aiwa wasipo handichisine nawo asi chandada kutaura panapa iwe mudhara pamhuri wauya naye pano mwana ari kupotewa nemhepo ichitaura nezita rake iwewe zvikanzi izvi chokwadi ndo zvawayatawirira pano ndobva warondedzewa sematsanangura aingaita mhepo yaye kuti wakatora mushonga zvakadai wakabvumirana nazvo kanzi saka toita sei ndakukumbirawo muti undiperekedzewo pandakatora mushonga uyu inini ndikakubva yamakore ekuti mapurazi anga asati atorwa kanzi aura ndinogona kubatsirana nei asi mhepo inenge ichitibatsira futi kana mune mari yekuti mundisimudze izvo zvititopinda murodhi titoenda izvo handei zveshuwa mari yange iripo patatotsvaga kombi vanyenzi tichibva kuno tipenda pamba pako mudhara taenda nopamba pababa paya tasvika payapa
kabva tanzi tasvika ya masikati kachinzi isati sukuga toda munamato aisa munamato wake yanga akagara pange zvachita kunze kwegedhu vachinzi inini zvandoda kutaura ndoda kuti vakomana imimi pinda imba munorara baba wenyu mune dhiramu ririmo dhiramu iri muriburisa panze asi mune zviyo zvirimo imomo zvakangopimiwa zvimahafu zvimwe zvinhu zvakaita ma2 kg zvimwe zvinhu zvikangoitwawo zvimatsapo zvimwe zvakakandwa mudhiramu imomo sva tikasimuka vakomana tikasimudza dhiramu riye tikaisa panze patawariza tende vachinzi kanzi bheurai zvinhu zvirimomo ndoda muti munditsvagire kuno kabhodhoro kadiki karimo imomo twange tumabhodhoro tumaheya oil tuyoto vatatsvaga vatashayiwa vatatsvaga kuti vatashayiwa vatamudzoka kuti kati zvinhu hamukutichititsvaga hatisi kuzviona zvanzi ina handisi kuya ikoko tsvagai ndo patakatanga kuzonungura zvimatsapo tumwe tudiki tuyoto ini ndikazosanganisa nokabhodhoro kai pandakati akahera akanzi ndo kabhodhoro landiri kuda ikako uyai nako ndaenda nako takapfeka pamberi pake zvikachinzi chiendai kunze kumushopu kune chihari chiriko hombe iriko muuye nayo yange tingoyezvira saka mimwe yange yatoma mahuswa vataenda vatatsvaga hari ye vataiseiwana vatatakura hari ye vataenda naye paya zvikanzi hari ndandiri kudai saka asi hari pahari ndoda kuti muipwanye shwai hari tikaipwanya kanzi ndoda akapisika kangodai pahari tapwanya vatainzi torai kahari kapiske hari kaye nekabhodhoro kaye muise mupeva pekitiendi vatatotora ini ndingazvirongeza vachinzi hatichatogari takutopinda munzira takutenda tikazosimwa nofunga zvangu zvava kuma33 tichisvika mushamba tikasvika kuma12 dzousiku taida kuedza kutsvaga chikafu mashopu yamazhinji anga yavharwa vatadarikira takuda kungokuya kuno pamusana kuno ndopatikazoningirina pakachinzi amwana kwadoka ngatimbozororai ndobva tarara panzira paye na6 o'clock vachinzi handei muprofita uyu mhepo yenge yabata futi vachinzi toda timufambe makadai anzi auraiti tasimuka nekumbeva tasvika pachimwe chikoro tasvika pachikoro paya ndopatikazoningirina tachinzi nomuprofita ngatinamate tanamata paya pakanzi nzvimbo yandiri kuudzwa inzvimbo inei saka paita umwe mukomana aitodarika but aimhanya kuti amushedza shoma tikubvunza pamba pakadai kanzi handi papa matosvika taenda paya papamba paya tatikashoa tikatambirwa tikambonzi budai kunze kwomusha pane zvatichiri kuita tabuda kunze patazoshedzwa nzi chiuyai tasvika paya patagara sedzinza n'anga ikabva yabuda mukaimba kayandira sezvo taindikawanda ikaitira basa racho panzi ichisvika ichitasana nababa ikabva yashedza zita rababa hanzi iwe hausi ndiyo here iwe imba yadasvika asi kumira kwakaitako asi kumira kwakaitako imba yamudasvika muchipinda kugedhe kurodi mamakatasa kusoemba ichokwadi imba inawe imba indikayangana ichitangati imba yaraundi inakona nderaundi asi ikati augadzwa nembariro kwedu tinoti mbariro dzedzokupakaswa nembariro saka tasvika paya pataningira patavabudasvika pakarana ngoita ari kuchokawo kusvikawo pamakasvika paiva nejira refu raibva uko seukogedhwe ichokwadi riri ikara iyi ndora tikatogadzikwa jira rakatanga yembe ichokwadi imunga jira kwakaenda kunanga Ndio mali yangu tekelekeze kunanga wewe. Right, baba nejira. Saka ndo tikagadzikwa pajira paya. Saka ndo pakabva vashedzwa zita rababa kanzi ausidiwe here kanzi wataurirana waitaurana watanga mbotaurana nechimarawi asi isuyo itaichinzwa wachitaura nechimarawi chii kusvika bvazochinzinura bvazochinzwa kuti taura nomutauro watainzwa tese munhu wese ipapo kanzi baba wenyu wakauya pana pa1964 patikavapa mushonga uyu wakauya wachiti iwo vari kufirwa ende vari kubereka vana vasikana todawo mwana mukomana saka mwana mukomana wacho akabva apuwa zita ipapo zvokuti inini ndikabva ndatoshedzwa zita rangu ipapo zvokuti ndini mukomana ndikazoberekwa mushure wabva mun'anga saka n'anga yakaipa here haina kuipa saka ndo patikazowirirana nen'anga iye kwenzi 1964 baba wangu ndikati wati wadzoke pana kwe5 years
topedzerana madhirere kana takawirirana nababa wenyu. Saka iyo zvino ndakuchikupani chai nemhosva yakaita baba wenyu akadarikidza makore atikawirirana. Saka baba wenyu ane mhosva. Ndikuda unozviziva here kuti kwakakanisa baba wakabvuma mhosva yayo kanzi ndikuda $600 yekubvuma mhosva yavo. Patabvisa 600 iye kanzi ndikuda $100 yemudare patabvisa. Ndipo patazotanga uchitsanangurwa mai kuchichajwa mhosva dzawo dzakanga dzakaitwa nababa dzavanga wabvuma. Kanzi tikachajwa mombe 18 pamombe 18 pakati tikazobvisiwa dzimwe tikazonzi chitipai 13. Saka zvishwa mombe isusu mombe dzatikanga tinadzo ndikangoti inini dzangu inini ndandiri 7 baba wangu ane 3 zekuti dzimwe mombe tikazoita kuzotokwereta maraini wamwe anhu atonzwa dambudziko ratikanga tinaro kuti nokuti nganga tikanga tipo mazuva ekuti kusvika musi wakati munofanira mapedza chikwereti ichocho kana musina dzokera handichada mari yenyu yamutora mari kana mari yekubvuma mhosva handichaida. Saka patatsvaga vanhu vakatibatsira zvishwa tikabhadhara ngeri mombe idzodzo. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Backspoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.